Ndio mama. Asipasa nini sisi? Apira ndizvidi zvamunoita ndakakutaurirai kare. Indao. Aiwa. Imurume wangu akazviona anoti kuina ndina mukadzi ere. But still unobva wanyanya kudaro. Obvious amayogi wariko. Apa chinombonedza. Aiwa. Mukadzi wayo wakadhakwa wayo. Saka ini ndini mukadzi asingagona kugeza. Saka ndini ndinogeza ka 1 per week. Pepe ndo pandakatambisa mari yangu kuendera mahara pai. Saka muri kuti Apira. Awa ndimi ndonzwa akadzi ako kwete zviri kumba kwangu. Loss. Loss. Apira muchiri kundigona ere imi? Zera asina basa nezera. Ndokupai mukana ipapo munhu ondifira. Chasara kuda kundifira ipapa ndakupai mukana. Dayo ngatiwirirane Apira. Kuti kudaro ere. Unondifira ende mari yacho nayo ere ndozoda mari. Mari iripo. Mari. Ndiri mwana ari South Africa kani. Serious? Ndiri mwana ari South Africa. Mwana wacho ari ku Lagos. Lagos. Nigeria. Nigeria. Alright. Ndi ne ikoko. Alright. Saka koti kabatwa. Kubatwa. Koti tatanga nazo zikubatwa. Inangu azvisu. Makabatwa uya straight kumba ndine 2 dzimba. 2 masters. Yo mai yogia. Vanogara kwa unogara. Unochikei. Muchiti mukauya kumoya munozogona zvibalanzisa ere. Ayo uyanoenda kumusha kwa. Nini Apiri nenchakunda kukudai 24/7. 24/7 ndochi? 24/7 tichimuka takatarisana zvokumboti enda kwenda una mai yogi muchindisiya ndega ndiri wechidiki. Jesus. Apa fair turowira. Aiwa try ndoshingiri. Sei mutoro ndakatombonzi nemwe muprofita. Muteuro 27 days. Yeah. 27 days mteuro. Yeah, uchigeza usina sipo. Hapana unambofaila. Sasa nikataza hizo zini manje. Saka dzimba 2 idza mataura ini ndine yangu ndichitoita life yangu. Apiri. This time. Amayoga wanoenda. Wanoenda. Aiwa. Wanoenda. Bosara ndega. Nyangwe handinda kudza kuti baba Dee hapana kungoita murume che. Plus baba Dee wanodya mari uyanga ofuti. Ndakaona pa Christmas apa. Kunodziwa kuti 1 meter. Bright stand wachigochera vanonyama. Izvo zvikoro zvekuvhurwa nakana cent. Iyo zve muruda kutondipo nhasi ndiyo ndoda kuti. Manotengesa mabhuku ewana. Ndiri mukatombonipo something up. Aiwa don't worry. Yeah. Olivia wangu wakazi. Amayogi. Ewo maswera sei kona? Maswera. Taswera sei. Zviri kufamba era apa. Aiwa ndizvo. Muri kubuda nekupiko kwa muri kubuda nako. Mutande wenyero. Ndachitombotarisa pandakadyara migaka apo. Ndo yanachida kunoti yakabuda ere yakati zvinondoona aiwa zviri kuendeka. Yakanyatsotambarara zvayo. Ndatipa muri kusakura ndikati ndiwo type inofushira sora kai. Kana ndinonatsosakura. Muzvizive. Kumuti pisi papa ndikusakurirwa nani? Ndinezvo. Ndinosakureni. Ko sakura wangu ari kupiko? Izvo zvapiri zvamunongobvunza. Apiri anobatika ere? Aiwa, tine mabasa tichida kuti tivapika. Womune basa ramuda kuwapa. Saka zvazvichaitaka Apiri vabuda. Pane kumuning'ina wawo waenda kunoona kubudiriro. Kwakanaka. Aiwa kwakanaka. Aiwa kwakanaka chaizvo. Waenda kubudiriro. Saka kana vakudzoka vanoti wanichatondifonera kuti madhamu ndakuita sei ndakudzoka. Unokuwaziya Apiri avanonoke kufona murume. Madira anondita. Aiwa bana pai. Aenda kubudiriro. Kana kumuning'ina wawo ndokwawatora. Ndifunge kudaro. Murume wako savera mira. Murume wako yo ndamuona. Watanga. Aiwa. Watanga kutaura kwausina kuswera. Handidi munhu anorutsa poroni yaasina kudya bururu. Kusirira. Kundisirira chi? Kana uchida kuti ndikubatsire. Undibatsira nei? Uchindibatsira nei kana ndiwo wako? Uri serious? Iri nyaya yangu naAphiri ka. Aiwa lafunde yedu. Murume anondida uya. Ndinomuda. Ndinakana chandinomufungira kana kuti. Mazvezvo zvimanye ndida kukuratidza kuti murume wako iwe ari kukubira iwe. Azviite. Izvozvo azviite ndozviramba. Sei? Mushe. Apiri. Kutoshinga. Chokwadi. Saka ndokusiyaka. Ndisiyako.
ndisi hako nekuti handidi kunyeberwa nyaya dzaAphiri nevanhu zvisiri musamuise kwaasiri chete. Kwaasiri? Saka uri kutomuona kunge muKristu yeuya. Uya rega ndikuudze Bhururu, murume wemuKristu, murume akawimbika kwandiri, ende ndinodada naye anodada neni. Saka kureva kuti ini masongo achaona kai. Achionei maziso ako iwo? Zvandaona nekuti uri kuda kuziya. Waonei iwe? Kana une nyaya ka unofanira ngochiga. Tonzwa kuti muKristu chichi. Murume wako ndaona achifamba nemunhu manje apa. Ndototadza kuseka nekupfupika kwako mana. Wamuona manya izviso kwaMai Dee. Izvezviso rutopedza nguva ipapa wakangomira wakangoti waya. kwaMai Dee? Mai Dee ivo vajaindi vave. Ivavo manya sawe. Aphiri wamona ine Mai Dee? Izvi. Pasina mumwe munhu here? Angari wani. Varipo 2 Aphiri anditi ari kubudiriro kwemunin'ina wake. Ari kwaMai Dee? Budiriro kwaMai Dee. Iko kwaMai Dee iko kuyo. Ngomani. Aphiri uri kuitei pana? Ndati uri kuitei Mai Dee? Problem ndei. Mai Dee! Mai Dee! Uri kuitei nemurume wangu pana? Kuchiko Mai Dee chirikuita. Babadia ameno chichi. Warikudana uya kubudiriro. Ushishinga kubudiriro ndabva kudhara ini. Uchiuya kuna Mai Dee? Uchiuya kuna Mai Dee? Mai Dee ndikubvunza kuti chiwatsiro ndokuvhara pamakaita. Ndikufamba sei kwa? Zvokufamba sei muri kuita sei apo? Ndera Mai Dee. Mirei nditaure chokwadi. Ndinotaura hangu chokwadi nyaya ipe. Mai uyu uyai munzwe. Ndinotaura hangu chokwadi Aphiri. Mirei nditaure chokwadi. Kubudirewo. Nausemedza kumupa bhekubhodza kwaMai Dee. Kumba kwangu achiuya kwaMai Dee kunoitei? Achakuda kumba kwangu. Mwerera unze nyaya payashandira. Nyaya ndinonzwa inini? Yei. Mai Dee waudzeya. Babadi. Unotsvaga munhu anochera piti kuseri kwemba iyi. Andizonataura. ZvindoAphiri andauya nawo. Avo vakuuya kuti takamira apa tikunegosheta nyaya kuti gomba 2 mita zonoda mari pemita. Tira apa wakutosvika ubva watondikwika ndadzipwa ndadai hemwa kunge vatotoati takashama. Asa kuseri kumba uko. Ndichire gomba kuseri. Gomba racho marona rende ndakarara kainini mukato. Ndauya nawo ndandishtori tatotobva kusvika. Nekuti ndavatora kumashops pabus stop yekubudiriro. Ndopa ndavatora avaPhira. Ndopandai nawo ndikatoPhiri kuti ndipinde nemi ndisati ndaziya price. Ivo vakutonditi hatina kubatana. Aphiri anga ari kukona kukweketi ndiri kukona. Aphiri akati inini ndinoda $1 pemita. Ndikati $1 yakawandisa ndikapinda nemi muna Babadi umu. Babadi $2 havaiwani. Chete. Inotokupaisai basa kana mune mukadzi wakadai Babadi hatiwapi basa. Nganditsvake munhu anochera gomba. Vandidzipa Aphiri hatichashandidzani. Mandikuwadza Mai Dee. Iye basa muri venyu tinotomupa mari. Nada kuchera gomba chete. Kuchera just kuchera. Gomba chairo ringana kuti
Gomba chairo mama ti gomba repapiko rinopinda wapiri. Rikuseri ka. Zvandoroda upinde. Saka wemuoneka gomba racho. Ni gomba. Gomba. Wemuoni gomba racho ramaita. Ndodabiswa marara. Ndopinda marara aya. Gomba. Tukaita mayogi mabva mangobuda mese zvine murume wewe. Ndai mutobatsirana uchera gomba racho. Akamanyoki mamba